favor you. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, amen and amen. A text and doubt a prayer line is we are closing now. And Numbers 17, verse 8. Numbers 17, verse 8. And the Bible reads, Numbers 17, verse 8. Now it came to pass on the next day that Moses went into the tabernacle of witness, and behold, the rod of Aaron of the house of Levi had sprouted, and put forth buds, had produced blossoms, and yielded ripe almonds. Then Moses brought out all the rods before the Lord to the children of Israel. They looked, each man took his rod. Munashe Mashawa, God bless you. Alice Mupoperi, may the good Lord bless you. Poshindori, God bless you. Text yandaverenga ine chekuita nesimba raMwari rakaratidzwa pamusoro pechoice yavanga vaita nekuti vanhu vanga vachisitana naro mutungamiriri muleadership yevana veIsrael. Mwari ndokubva ati kuna Moses, tora tsvimbo the 12 leaders, tora tsvimbo from the 12 leaders from each tribe, uise mutent of meeting. Ndichazviratidza pane imwe yetsvimbo yemunhu wandasarudza wandada. So paiva nenharo, paiva nemakakatanwa. Moses ndokubva apiwa instruction naMwari kuti tora a rod from each father's house and all the leaders according to their houses, 12 rods. Write each man's name on his rod. You shall write Aaron's name on the rod of Levi. So tsvimbo dzaiswa mutent of meeting. Tsvimbo dzaiswa mutent of meeting. Mwari ndokubva vazviratidza mangwana Moses apinda imomo ndokuwana tsvimbo yaAaron from the house of Levi. Ine maruva, ine mashizha, ine maalmonds, muchero wainzi maalmonds unoita semapeaches. Wakaibva, ripe almonds. Ripe almonds. Yielded ripe almonds. Ikanitsananguri papa. Sister Gilta, God bless you. Moilim Chikuni, may the good Lord favor you. Vanhu vaita nharo, vaita makakatanwa, but during the night, tsvimbo dzaiswa mutent of meeting. Simba raMwari rakaenda patsvimbo yaAaron. The presence of the Lord yakaita overshadow the rod of Aaron. Mangwanani ikawanikwa ine zvibereko, iyo iri tsvimbo ikawanikwa ine mafruits. Ndakataura ndofunga nezuro kuti kana chinhu chinzi itsvimbo, it's a dry stick, the cells are dead. No roots, no what, no intake of anything, no intake of water, no intake. Hapana chinenge chichitika kana chato qualify kunzi yatsvimbo. It's just a stick with no roots. Asi Mwari simba rawo ndokubva raratidzwa pamusoro petsvimbo yaAaron. Ikava nemashizha. Kunoti pakaunzwa another kind of life. Yadinoti the God kind of life. Upenyu hunobva muna Mwari, musimba raMwari. Rekuti the outsider ichakwanisa kubatsira tsvimbo iyi. But the power of the Lord parakaenda pamusoro petsvimbo. Tsvimbo yakaita results are very strange. Handizive kuti waiwa mwaka upi gore ripi pazvakaitika izvi. Asi muti wemutsvimbo yaAaron yakamanifesta ikataridza kuti ndiri mhando yemuti upi. Osaka ndincha a dry stick. It's hard to tell kuti waiva muti wei, muti werudzi. But nekuda kwekuti simba raMwari raenda patsvimbo iyoyo, rudzi rakazivikanwa nokuti muti uyu wakaproduce ripe almonds. The true identity of the rod or of the stick yakamanifesta pakabuda michero. Andiparidze kune mumwe munhu mangwanani. Kune zvinhu zvafa, kune zvinhu zvisafambe, kune zvinhu zvisaite. Kune rejection yawasafa. Yekuti chinonzi iwewe ma qualities ako, zvaunogona, zvaunoziva,
hapana chiri kuoneka muupenyu hwako. Asi simba raMwari parakaenda pamusoro petsvimbo yaAroni, pakazikana kuti waiva muti werudzi. Mwari ngavasimudzire, Mwari ngavakuitire nyasha pamusoro pezvaunogona zvanga zvakatsikirirwa kuti zvichitanga kuoneka. I don't know kana pana ari kundinzwa. Ndikunzwa sekunge I'm a bit deeper, but rega ndiriburitse pachena kudai so. Kana iri tsvimbo iri dry stick uri muti, hatigone kuziva kuti muti werudzi. Asi simba raMwari parakauya pamusoro petsvimbo yaAroni, zvanzi wakabva wava nema-ripe almonds, which means the identity was opened. Kuti vanhu vazive kuti this was an almond tree, kasati kava ka dry stick, kasati risati yava tsvimbo yaAroni. Zvikuru chekutanga identity yakashowa. Pane kuzikanwa kunzi chi, kureva kuti pane zvinotsikirira vanhu muupenyu. Zvisingatomboda kuti iwe uzikanwe kunzi une chaunogona, une basa raunogona, une nyasha dziri pauri, but zvakavharwa zvikatsikirirwa necommunity neruvengo, ukatorwa semunhu ari ordinary munhu nje. Yet une ability to produce ma-almonds, but waiswa pastage yekuti you are now a stick, no roots, no connections, no water intake. Asi simba raMwari parakauya pamusoro pe-stick, pe-road, tsvimbo yaAroni, zvanzi yakava nemichero. Why? Kureva kuti michero inoita kuti muti uzivikanwe kuti muti werudzi. So the identity of the tree yakamanifesta nekuda kwefruit yakawanikwa ipapo. Zvibereko, mafruits anofanirwa kuberekwa neintelligence, nekufunda kwako, nema-connections ako, nekuziva kwako. Pane nguva yekuti zvinotsikirirwa, but simba raMwari ngariburitse michero, not mashizha bedzi, but ndikutaura pamusoro pefruit. Blessing, fruit, favor, nyasha, simba, ability, kugona kwako kwakatsimbirirwa. Zvichida nyangwe kuri kubasa, unotsimbirirwa zvekuti unoita sekunge hauna chaunoziva, ungoriwo danda, you are just a rod. Chinhu chisatarisirwe kunzi anything good can come out of you. Wabviswa pastage yetree, waa a rod, waa chimbo, waa danda with dry cells. I pray for the Spirit of the Lord to overshadow you. I pray for the favor of the Lord to be upon your life. Uregere kutariswa setsvimbo, but uve nezvibereko zviri outstanding zvinoshamisa. Chinzwa manje, kana identity yazikanwa kuti sena almond tree nekuti pane ma-almonds, Mwari vakabva vakonzera kuti pave nemichero yakaibva, ripe almonds, kureva kuti ready to feed people, ready to be a blessing to people. Nokuti michero ikavapo but isina kuibva, inenge isiri ready kuti ipe vanhu chekudya. Asi zvanzi tsvimbo yaAroni yakava nemuchero ripe, panoti ripe ndiri kupada ipapa, ripe almond. Kurati now you can make influence. Vanhu vakugona kutanha pauri, vanhu vakugona kudya zvibereko zvinobva pauri. Kureva kuti you can now make influence in the society. Why? Nekuda kwekuti une area dzawakukava, kana vanhu vakashuvira kuda kudyawo ma-almonds vanenge vakuyawo pauri. Be an answer to your generation. Be an answer to your nation. Be an answer to the community where you stay. Be an answer to your family. In the name of Jesus. Ivane zvibereko asi zvibereko zvakaibva. Ivane zvibereko asi zvibereko zvakaibva. Nekuda kwekuti simba raMwari nemweya waMwari ukava pamusoro peupenyu hwako, aurambe usina zita. Aurambe usina zita. From road to almond tree. From road to almond. From road to almond. Tsvimbo dzakaiswa mutent of meeting dzakawanda. Asi yaAroni
ikava nema results nemichero yakaibva. Kureva kuti vanhu pavaiti mutent of meeting mune tsvimbo, patsvimbo yaAroni vanga vasingaitore setsvimbo, wanga watova muti une michero yakaibva. Kureva kuti Mwari unounza dzimwe nyasha pamunhu asisina tarisiro, asina chaanotarisirwa muupenyu, akurarama like a dry stick, asisina kurarama maari, asisina chaanonzi angagona akaita. The stick or the rod of Aaron produced ripe almonds. Ndo pane kukudzwa nekugona kwaMwari pakuti pachinhu chisisina tarisiro chinonzi nevanhu chichitsvimbo kandai mumoto, tsvimbo iyoyo ikangokandwa pamoto yakutopiswa, yakutobvira, ndo huni dzacho. Asi Mwari vari kuti at that stage yekuti itsvimbo, ndicharatidza vaIsraeri the other side of God, yekuti is also the God of the dead. He can give life to a lifeless tree, a lifeless rod, quite a life bed, but identity and fruit upon it. Ukaenda ku science, ukaenda kuma seasons, ukaenda ku agriculture, there is a stage yekuti muti uwe nemashizha, a stage yekuti muti uwe nemichero, and a stage yekuti michero iyo ikozonzi yaibva. But all was done during the night. And you know what, during the night, night is a shadow picture yekuti things are not okay. Irima. Kana economy ine rima, upenyo wako uchinzi uri murima, kuti nothing is moving, nothing is okay. But during that time, yekuti nothing is okay, nothing is moving, nyasha dzaMwari dzikavhumbamira tsvimbo, the rod of Aaron. You know, plant life, you don't need the sunlight. Plant life, inofanirwa kunge ine maroots ichiita intake yemvura, ichiwana supply yezvikwanisiro kuti igona kubereka zvibereko. But the plant life, iri lifeless, the rod of Aaron, yakaproducer zvingawanikwa pamiti, but inodarika zvingawanikwa pamuti ine maroots, nekuda kwekuti miti ine maroots inomirira season. I preached yesterday pamusoro pe the fig tree, but it was not season for the figs, although it was a fig tree, but it was not the season. Jesu paakaenda pamuti wemuonde akashava maonde, it was not the season. Kurati muti une maroots unotoshandawo futi netime nemaseasons. But tsvimbo isina maroots, Mwari akaibvisa kuoperata museason and time. The presence of the Lord yakaunza season, presence of the Lord ikaunza time. Pakava nemichero yakaibva. Munamato wako nemunamato wangu mangwanana nomudikani. May the presence of the Lord overshadow you. May the presence of the Lord overshadow me. Zvisingatarisirwe patsvimbo ngazviitike nekuti tsvimbo ndeya Jehovha. Zvisingatarisirwe padofo ngazviitike nekuti dofo rada Jehovha. Zvisingatarisirwe pamunhu asina kungwara ngazviitike nokuti Mwari ndiMwari ari kufamba nemunhu anonzi haana kungwara. Nyasha dzaMwari ngadziite overshadow your business. Time and season ngazvicompresswe zvese zvikupe a result yekuti vanhu vakatarisa vanongoti this is God, this is God. Vanhu ngavaone pavanogona kubvuma kuti uyu ndiye Mwari uyu. Why? Nokuda kwekuti kana zviri mu natural system zvinotoda the roots, kana zviri mu natural system zvinotodawo mashizha, zvinotoda sunlight, kana zviri mu natural system zvinotoda enough time to have leaves, enough time to grow, enough time to have fruits. But kana zvamu presence yaMwari, even during the night kwakacompresswa time and seasons. Time and seasons zvakacompresswa. Pakava ne ripe almond. Mudikani trusts in the Lord. Mudikani trusts in the Lord. No matter what people say,
no matter mamirire zvinhu anoti kudii. Mwari wenyasha mutsvene wakatendeka ngavativhumba mhiri. Ipa rutendo rwako neruvimbo rwako kuna Mwari. Ndiye unozviratidza pamusoro peupenyu vanakomana vevanhu. Ani naani unotenda kwaari unova neupenyu neupenyu usingaperi. Father, we pray for your presence to overshadow our businesses. We pray for your presence to overshadow our lives. We pray for your presence to overshadow our families. Every situation is dry, is dead. We pray for the presence of the Lord to overshadow that situation. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. May the blessing and the hand of the Lord be upon your lives in the name of Jesus. As a rod, as a dry stick, I prophesy ripe almonds. I prophesy ripe almonds. I prophesy ripe almonds. I prophesy ripe almonds. Munguwa inonzi haina kufanira. Munguwa yakaputirwa nerima. Munguwa inonzi it's not in hapana enough time because just one night I see enough time for the tree. Yekuti ipinde ma-seasons yekuva nemashizha, ma-seasons yekuva nemaruva, season yekuva nemichero, season yekuzova nemichero yakaibva. The time was not enough. But Mwari wedu controls time. Panguva inonzi ishoma, hazvikwana hazvibvume kuitika. Mwari ngaakuitire chinhu chinowanikwa munguva yakareba, vakuitire nemunguva shoma. Mwari wedu unogona kucompressa time. Zvawaifanirwa kuwana nekuachiva in 10 years time, God can compress that. Panodzorwa nguva zvekuti panotoita muchero wakaibva within the same night. God controls time. God controls time. Mwari vanogona kucompressa time. Zvawaifanirwa kuachiva mumakore mazhinji, nyasha dzikaputira upenyu hwako dzikava pamusoro peupenyu hwako, within a short space of time you can testify. Zvakawanikwa nevamwe mumakore akawanda, Mwari unokupa nenguva pfupi nenguva shoma. God can compress time kuti ikupe results anowanikwa munguva yakakurisa. Dry stick yaitoda kuiswa zvichida muvhu, yaitoda kuti itange yadiridzirwa, itange yava nemaroots, itange kugrowa, itange kudevelopa, itange kuita sei. But within the same night, without roots development, the presence of the Lord was enough to compress time. Pakava nemichero, michero yakaibva. Panzapa tine miti muorchard medu. Tine ma fruit trees arimo maingo nema lemons. Izvezvi ma lemon arimo but haana kuibva, achiri green, achiri madiki. Mango dziripo asati dzaibva, dziri kutochinja kakala kuratidza kuti dzada kuenda kundoibva. Kurati kuva nemichero nekuzoibva pane ka time frame karipo. Asi Bible rati tsvimbo yaAroni, tsvimbo yaAroni yakava nemichero, ripe almond tree, ripe almonds. Pakava nemuti wemualmond wakazviratidza kuti pakatanga paopenwa identity, pakava nemashizha nemaruva, pakava nemuchero uye wakaibva. All seasons compressed within a short space of time. Mwari ngaakuitire izvozvo. Zvinotora makore kuachiva muupenyu hwevamwe. Nyasha dzikaita overshadow your life. Unoita seuri kurota. Within a short space of time, God can give you such grace and favor. Hama dzangu, Mwari wenyasha vakuchengetei. Mwari werugare vakurwirei. Mwari wenyasha vakugonesei. Favor yashe ngaidirwe muupenyu hwako. Nyika yakuita roll out. Nyika yakuita roll out. Vanhu vasisina basa newe. Vachiti vakakuona, you look like a dry stick, a dry rod.
wato chimbo wato una kuna yusa una basa pamberi pao. But I testify, I prophesy. May the Spirit of the Lord overshadow you. May the Spirit of the Lord be upon your life, be upon your career, be upon your business. Zvinowanikwa nemakore mazhinji murima mekuti hamuna chinofamba hamuna chinobuda. Makatabo shaliba sayande. Number 17. Verse 8. Now it came to pass on the next day that Moses went into the tabernacle of witness, and behold, the rod of Aaron of the house of Levi had sprouted, put forth buds, had produced blossoms, and yielded ripe almonds. And yielded ripe almonds. Ripe almonds. Last year when I was in Israel, taenda kushilo kwa iwane tabernacle ya Bishop Eli. We were shown the almonds tree. Kwakadyarwa miti yema almonds. Anga asina kuibva. They look like a peach. You know that's the same two peaches. An almond looks like a peaches tree. Tagawa na ma almonds, they were not ripe. Kurati aito turanguva kuti azosvika pakuibva. Miti yema almonds yanga iri moturu tudiki kudai, so I'm sure I still have some fruits in my drawer. It's unfortunate I don't think what ndichaparidza from this text. So now in my drawer, my almonds fruits. They look like my peaches, but very small. Very small, my almonds. They look like my peaches, very small. By the time I take to Israel, mitio takayona, my fruits were takamaona. That's why I had to take them. That's why I had to take them. What do you now? Because the same God who did such thing, Pachimbo ya Aaron, ikavanema ripe almonds. That's a point of contact for me when I'm praying. So I've got the almonds fruit in my drawer. But takamatora asina kuiva. But for the sake of this verse of this text, we're showing this is the type of the almond tree. Zanzi, they yielded ripe almonds. They yielded ripe almonds. That God can create a season. Mwari vanokonzera mwaka kukwana. Kunzo kumwaka usina kukwana. But pachimbo ya Aaron vanokonzera mwaka wacho kukwana. Hama dzangu Mwari ndi Mwari unoshamisa. Ndi Mwari unoti kana abata zvinooneka kuti ruoko rwa Jehovah kusikubata kwevanhu. Ndi Mwari wekuti kana aita chinhu zvinooneka kuti this is the hand of God, this is not man. Mwari ngavaite chinhu ichocho muupenyu hwako chekuti vanhu vakachiona vanoziva kuti hausiriwo, hauna kungwara kusvika ipapo. Hauna uchenjeri unokusvitsa ipapo, haugone kurongeka nekuita zvinhu zvingakusvitsa ipapo, hauna kufunda zvekusvika ipapo. Asi kuti the hand of the Lord will overshadow you. May the hand of the Lord overshadow your business. May the hand of the Lord overshadow your career. May the hand of the Lord overshadow your relationship. May the hand of the Lord overshadow you. I speak to that barren womb. I speak to that barren womb. I speak to that barren womb. Mwari wakaita overshadow the rod of Aaron. I pray for the fruit of the womb upon your life. I pray for the fruit of the womb upon your life. I pray for the fruit of the womb upon your life. Every dead situation, the God kind of life, the power of God to overshadow you. Whatever usingatarisire kuti chingava nezvibereko zvinhu zvingaendeke mwaka hauna kukwana, kune rima rega rega, maconnections esanditiza. Without the roots, the almond dry stick yakaproduce ma ripe almonds. Without the roots resemble connections. There are times yekuti people have rejected you.
Hauna anogona kumira newe. Hauna anogona kumira newe. Hakuna anogona kukufavor. Hakuna anogona kukufarira. The roots were already cut off from relationship. The roots were already cut off in business. The roots were already cut off. But may the presence of the Lord give you an outstanding result. May the power of the Lord overshadow you. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Ngapaitike zvino muupenyu wako. Zvaunonongedzera kuti uyu ndi Jehovha asi munhu. Uyu ndi Mwari akusi kuita kwemwana. Nanamata nokutenda mangwanani ano hama dzavo. Mwari werugare vakuchengetei. Mwari wenyasha vakugonesei. Mwari wefavor vakurwirei. Favor iduriro pamusoro paupenyu hwako. Ripe almonds. Ripe almonds. Upon a dead stick. Upon the rod of Aaron. Ripe almonds. Ngazviibve. Ngazviibve. Kuibva kunoreva kuti zvaakudyika. Kureva kuti zvaakugona kufidha vanhu, zvaakugona kumake a difference in society. Chese chanonoka kuibva muupenyu hwako ngachiibve. Ndaakutaura an atmosphere inocreatwa ne the presence of the Lord. Mwari ngava compress time. Mwari ngava compress time. Chinoda makore mazhinji, itirwa nyasha zhinji. Chinoda nguva yakareba, wana nyasha zhinji munguva pfupi munguva shoma. God bless you. God bless you. So join me tomorrow again. By God's grace, may the good Lord bless you. Mupulule samutowe kuribwanje kuzambia, Mulungu akudariseni zikomo kwambiri, Mulungu akusungeni. Thank you so much for tuning in. Simbarashe Philip Jenje, God bless you. Tafadzwa Mtema Mombe, may the good Lord bless you. So happy to see you online, guys. I'm so happy to see you. God bless you. God favor you. Ellen Pakama, God bless you. God bless you. May the Spirit of the Lord overshadow you. In the mighty name of, let me speak a blessing over your life before I go. Kabadayasa. Ribaja dege. Maliga da baraso. Yeketelebo jiata barande. Father, I speak blessing over your people. I pronounce favor. Your presence upon every dry and dead situation. Mumwaka usina kufanira kwakazara rima. Shoko renyu ndo mwenji ndo chiedza. Baba ndataura blessing ne favor muupenyu vana venyu. Every dead situation will receive life. Like the rod of Aaron. Ngava ave nemichero yakaibva. Ngava tungire maruva nemashizha. Uye ngava ave nemichero yakaibva Mwari. Within a short space of time, may they witness the power of God in their lives. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you. Bye-bye. God bless you. Bye-bye. God bless you. Bye-bye.